Advocate Fadzai Maire voya vachiti takambozvitaura isusu kuti vakomana ava ngavamire zvaroda kuita nokuda kwokuti aiwa zvakamboitika kumashure, history is just repeating its own self. Zvatakuona kuti vakomana vana kuteerera vakati aiwa vana advocate nosonjamisa vavengi, but skeleton work yakuchizoapprova wrong manje. Sandapinda mashoko anobuda togwana Fadzai Maire anyaswera akataura neshona kuti nyika yese izive notobva wasubscribe like turn on the bell icon. Fadzai Maire anopinda paendo pake muzara nhasi onyora chiti hakuna chitsva pasi pezuva. Mutuli paakatanga matax rates takataura kuti zvichaita kuti zvinhu zvese zvikwire nekukanganisa kutenderera kwemari mukati tiri vavengi. Number 2, patakataura kuti kamuna kegold akasimudze currency yenyika makati tiri vavengi, nhasi zvachata muri kunyepedzera kushamiswa nezvinonzi zvinhu izvi hazvina kugara zvataurwa. Dai mukaita mwoyo wekuteerera kuna macitizens achitaura, zvinobatsira kuti kutonga kwenyu kuite nyore. Hatisi kurwa, we need new leaders. Anobva asaina zvake obva adi underline osubmita tsamba yake yari kunyorera vakomana achiti aiwa takambozvitaura kuti kamuna kenyu aka vanhu vanoziva mapictures akaitiwa paRBZ vachiona kasection kavane magold achinzi mutungamiri wenyika ngauye aone goridhe iri ndorichiyasimudza the big current big currency yedu yeZimbabwe gold yakabikwa nemaminerals enyika yedu. Vakataura vakati aiwa goridhe renyu rishoma iri haringambobheki our currency. Izvezvi zvakuita sei? Takuona kuti zvinhu zvakungokwira, currency yacho haisisipo, dzakuona kuti they are now failing, vakushamisika vachiita zvinhu akanambotaurwa. But all people maeconomist akauya akavaudza kuti vakomana zvamuda kuzama kuita izvi hatimbofi tikambo exchange mari yedu kuti tichinje tiise muZimbabwe gold. Mari yedu tanamba tirimo iri muforeign currency. Vonza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe the shock yasangana nawo nana Mutuli Ncube